Saka mukadzi akangodedzera kuti mai Arthur ndikubayiwa nebanga. Buda mukadzi kochitotiza kubuda kuvhura chidho uyu komutera kumubaya rimwe banga kumusana richipfiri kokuchi apedza kubaya mukadzi padho ipopo apo kokudzokera kubaya mwana wanga akarara uya mapanga mairi rimwe rinorara kuti rakazoramba kubva iri papa kuona mwana anga akaita kakugwadama so aine banga apa pabendekete apo ndakabva pasina maminitsi ndakabva ndanzwa kuvhurwa kwedhoo ndobva ndasuduruka ndichimhanya unopinda kupinda mubedroom ndichindaa kutyira kuti pamwe munhu anogona kubuda nebanga akakubaya. Akamwa mushonga wemapurisa wemapirizi wemakonzora haanga atenga. Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Nhasi unou tiri kumarondera kunyameni. Muimba iri mumashure mangu makapararira upenyu hwaamai nemwana mumaoko ababa vachishandisa banga. Murume wechidiki akaponda mudzimai wake nemwana mumwe chete. Mungatiudzewo here imimi kuti chii chamakaona? Alright, nyaya yakaitika ndeyekuti zvinhu zvakaitika kumapasti 8 infact atatorara. Saka mukadzi akangodedzera kuti mai Arthur ndikubayiwa nebanga. Ndo pandakabva ndabuda mumba ndichiti ndinotraya kuvhura dhoo ndo pandakaona dhoo rakakiwa. Zvichida kuti mai Arthur ndimi uye munogara pamba ipapo pakaitika chitiko ichi? Ndo pandogara. Saka ndakatraya kunoda kunovhura dhoo ndobva ndaona dhoo rakaita sei, dhoo rakakiwa. Ndobva ndarova dhoo harina kuvhurwa ndichibvunza nhai michiko chiri kunetsa chii chiri kuitika. Saka ndakabva pasina maminitsi ndakabva ndanzwa kuvhurwa kwedhoo ndobva ndasuduruka ndichimhanya unopinda kupinda mubedroom ndichindaa kutyira kuti pamwe munhu anogona kubuda nebanga akakubaya. Ndo pakabuda mukadzi ndakamira mubedroom mangu ndichidongorera. Ndo pakabva pabuda mukadzi ndobva abuda achishandisa dhoo rekukicheni. Pasina nguva murume wacho achibva abudawo achishandisa dhoo rekudining. Saka pakabuda murume ndo pandakabva ndamhanya ndichinovhurira mukadzi dhoo rekukicheni. Ndobva ndachitobuda ipapo. Saka mukadzi ndakamusiya ari pamasteps paakadonhera. Ndobva ndamhanya ndichienda panext door ndichinotsvaga help. Ndo pavakabva vauya. Saka time yandakabuda inini ndichitsvaga help murume wacho anga akutoita sei, anga atobuda akutomhanya kuenda. Ndobva ndanodedzwa panext door vachibva vasvika. Saka time yavakauya mukadzi tatamusiya ndakamusiya akadonhera pamasteps haasisipo. Ndakuchipinda mumba ndiri kutsvaga ko maitawana maenda kupi maitawana havachatodi handichazivi kuti vaenda kupi. Ndo pandakapinda mumba ndichinopinda mudining ndo pandiri kupinda ndiri kuona mwana anga akaita kakugwadama so aine banga apa pabendekete apo. Ndo pandakadedzera kati vedu veye vanhu vanga vachichera kumashure vedu veye mwana uyu atoita sei, atobayiwa. Saka vanhu vakabva vapinda mumba imi chibva ndabuda futi panze nomwe mukadzi tichitarisa tichitsvaga mai vacho. Ndo patakaona mai vacho vakadonhera pamwe nemugodhi uyo. Ndo pavanga vakadonhera ipapo. Pandatosvika kuti ndivabvunze kuti nhai chii, vanga vasingachatotauri. Ndobva ndazomhanya panext door apo paneimba iyo panosembenge paine ambulance. Ndobva ndasvika ndikati ndiri kutsvagawo chii. Ndobva ndasvonoka zvikanzi ndikati ndiri kutsvagawo rubatsiro pamba pedu pabayiwa vanhu nebanga. Zvikanzi manje matoita munyama sekuru watobva utobuda mai manje watodedzerwa emergency. Ndokutouya kwava. Saka pandakanotsvaga help pamba pekutanga ndo pavakabva vatofonera mapurisa because munhu wacho wepo mupurisa. Vakabva vatofonera polisi ipapo. Saka ndokuzongomirawo takadaro tichikusvika kwepolisi. Mataura imi muchiti maitawana vakabuda mumba. Makavaona vachitadzika sei? Makaona here kuti vanga vabayiwa pai? Time yavakabuda mumba handina kuona kuti vakabayiwa pai but vanga vakangozara ropa. But zvekuti time iyoyo kuti ndoti vakabayiwa pai ndandatoone confusion ndakutomhanya kuti nditsvage rubatsiro. Mwana wamati wamakazoona mudining akabayiwa akanga achiri mupenyu here? Time iyoyo anga achiri mupenyu. Rubatsiro rwakazouya here? Ambulance nemapurisa vakakurumidza kuuya here? Vakakurumidza but time yavakazosvika ambulance payakazouya yakasvika zvese nemapurisa vakasvika vanhu pasisina. Mataura imi kuti
maigarisana pamba pamwe chete vaive vanhu vaigara sei, mama nenguva yakareba sei muchivaziva, mugariro wavo wanga wakamira sei? Panapa vakauya tongoti kutanga kwaMei gore rinoishi ndo pavakauya. Zvekuti nditi vanhu vekuti vaigara vachinetsana vantu vaikamburwa bva zvakasvika panapa havana. Mukadzi wacho anga atori munhu wekuti anga asitorina nyaya nevanhu. Zvezvekuti munhu aingoti mukangoita nawo mamuka sei maswera sei zvotodii zvotopera, aingopindurawo zvaunenge wangomutaudzawo panguva iyoyo. Even ivo vacho mumba mavo manga musina kunyanyotaura taura stereki, vanga vangori vanhu vaingozviitira life yavo vakangonyarara. Maona zvaitika izvi, munhu wamagara naye 3 months dzitori nguva dzakareba, kuti munomuka muchiitana mangwanani, iye zvine zvimuona zvinhu zvakadai zvakusiyai muri papi? Hazvisi kutambirika. Hazvisi kutambirika, even kana kutodya chaiko ndeve kutoshinga, kutorara kuri kunetsa. Zviri kunetsa kuti zviri kunetsa mahwani. Tinoona kuti zimongwa kana paitika chinhu chakadai vanhu vanokwanisa kuti munhu uyu ane zvimwe zvinhu zvaaimboita zvakadai so, kana kuti ainwa kana kuti aiputa, kana kuti tine zvimwe zvinhu zvataiona. Baba ava mungati here pane zvimwe zvekuti maiti pane zvimwe zvinhu zvataingoda kana kuti mukutokahadzika kuti munhu aita chinhu chakadai so ichi? Tiri kutoshamisika because vaitoenda mumasowe zvikutotinetsawo kuti chii, because anga asitombori munhu wemhere kana kuti atiti aidhakwa kana kuti aitora madrugs. Zviri kutotinetsawo kana nesuwo kuti chii chakaitika. Muri mudzimai, tiri kuona isusu kuti kwatiri kuno kupedyo nepakambobayiwa futi umwe mudzimai nebanga akasiwa akaiswa banga mumusoro. Chii chamuda kutaura pamusoro pekuti iko zvinezvi mhirizhonga dzemudzimba dziri kusiya upenyu hwarasika, kunyanya pano tiri kutonzwa kuti baba vakabaya nemwana wavo? Inini chinhu chatinofanirwa kuita semadzimai, ukaona zvanyanya kunetsa sometimes zviri nani ubve zvichiri pari nani, because unogona kuramba uchingoshingirira zvozvokusiya zvakusvitsa pasiripo. Saka it's better kumbosuduruka, mhepo yacho yomboita sei, yombotaramuka. Murume uyu akasungwa here? Uye kana kuri kuti akasungwa, pane here vakambowana kana pane here kana zvaakambotaura zvichida pamusoro pemwana wake kana pemudzimai wake? Kusungwa akasungwa, but inini hangu handina information yakazara yekuti ndingatsanangura kuti akataura zvakati nezvakati. Handina information yakazara. Taona zvakare mukana wekutaura nemudzidzisi aidzidzisa mwana, ari kuti nanhasi zviri kumurwadza, nanhasi zviri kumunetsa kuti mwana waakaparadzana naye musi wechishanu onzwa kuti mwana abayiwa nababa vake, mubereki anofanira kunge ari iye anomudzivirira nekumuchengetedza. Muri kunzwa sei nekuda kwezvakaitika pano kuti baba vanotora banga vopfudza upenyu hwemwana wavo? Chinhu chakatishamisa nekuziya kwandaita hangu baba vacho namai vacho, ndangovaziya hangu for maybe 3 months because vaigara kwarari. Saka kuzouya kwavo kuno kwanguri kutransfer I think kwemudzimai wavo nebasa, saka they were just here ndofunga for just 3 months ndo pakatanga kudzidza mwana wavo kuchikoro kwedu. Kuziya kwandangovaita for those few months nezvandakazonzwa was shocked, because pane mumwe munhu wekuti ukanzwa kuti aita chinhu unongoti agona kuzviita weya, but from this we were shocked, takashamisika zvisingaite. And nazvino hazvichizi chinhu chiri kuti chatikugamuchira nyore, chiri kuti chatikanganisa sechikoro, takakanganisika. Zvinhu izvi zvakaitika paweekend, tiri kuona kuti zvinova kuti mwana akatobva kuchikoro musi wechishanu. Ndizvozvo. Mwana aidzidza pachikoro penyu, mwana wamunoziva. Zviri kukubatai sei kuziva kuti mwana uyu upenyu hwaperera paruoko rwababa vake, vanofanira kunge vari munhu anofanira kunge vachitomuchengetedza? Ndizvozvo. Musi weFriday ndaive naye, ini ndindo ndaitomuteacher aitova muklasi mangu. Saka on Monday ndichizonzwa kuti ndakafonerwa nevamwe sei vachiti mwana wenyu muklasi menyu muna Kimley chibvongodzere. Ndikati zvikanzi ari kunzi ashaika, but regai ndisvike kumba kwacho ndinyatsonzwisisa. Vachizondifonera vachikonfirma kuti
zviri kunzi abayiwa nababa wacho zvese namai wacho, munoziva kuti hana yangu yakarova, kana simba ndakarishawa rekufamba, because zviri nani kuti unzwe kuti kana kuti mwana azongodonha akafa, unogona kuti maybe something happened, kwete zvekuti kwaunofunga kuti ndokwaunotizira. Baba ndo vanofukidzira mwana wavo, ndo vanoita futi pfungwa yekuti rega ndimuuraye, rega nebanga futi, kwete ende kufa kwacho kunorwadza at that age. And he was a promising learner. Inini hangu ndabatikana singaiti, ungoti haugoni hako kuchinja zvinhu zvinenge zvaitika, asi handizi yangu madecisions anenge aitika, and plus nezvinenge zvinetsa mudzimba, but handifunga kuti zvinhu izvo zvinofanira kukanganisa vana, because mwana haana chinhu chaanenge achitozivawo. Apa angofirawo yababa namai, but mwana haana chaari kuita sei. Inini zvangu vadzidzisi vazhinji vakabatikana kuchikoro kwedu, chikoro chakabatikana, chakabatikana zvakanyanya, because takatorasikirwa nemumwe mwana wataifunga kuti nekuzofamba kwenguva anogona kuzotosimudzirawo zita redu rechikoro chedu, but he is gone at a very young age. Mashoko amungade kutaura? Ndinongokurudzira hangu vanhu kuti kana vanhu vakanetsana, especially mudzimba, nofunga kutsvaga someone kuti avabatsire kugadzirisa, pane kuti nekuti zvandinoona ndezvekuti vanhu vakada kugadzirisana vari vairi, mukuzodairana kune mumwe anosadza kuzvidzora, ndo zvinozosvisa pamasituations akaita seiwaya. Saka ndinongokurudzira kuti dai vanhu vagona kugadzirisana neimwe nzira, kana kutsvaga third party, zvinonyanya kubatsira zvakanyanya kuti nyaya idzi dzigadzirisike nenzira yakanaka, because takutoluza vatungamiri vedu vamangwana, because nyika ndo vacho vanenge vachitotarisira kuti ava ndo vatungamiri vedu vamangwana, but ndo vatiri kushayikirwa, kwakusara magogodero ega. Asi murume anogara paimba apa anoti akawana mukana wekungotaurawo naye, uye paakauya achitaridza mapurisa kuti zvakafamba sei, anonzi akatotaura iye kuti pakadzoka mudzimai nemwana, iye akanga atova kare nebanga muhomwe. Inini pendakasvika pamba, ndakasvika mudzimai wangu wakamira panze nemunext door, mupurisa ari panext door. Then ndasvika akamira panze kudaro, ndatozwa nyaya ndiritori murodhingo, umwe anozi dhorobha achinitaura kuti ona shamwari pamba pako ndozvarini zvaitika. Saka ndichitori kure ndakangoona aya akamira mudima imomo kuti ari kutya kupinda mumba, since akashandisa dhoo rekukicheni retoshandisa isusu dhoo kubuda, ndokwaakashandisa echiescapa mukadzi. So paakadzama kuvhura dhoo, ropa rakasara rakawanda apa, sekuti munhu dhoo rinonga kunetsa kuvhura, rinoda munhu arijaira. Saka papasara paine mablood stains akawandisa padhoo pacho pasi, then nemucorridor ndozve ndakangoti madam anga atomboti ngatisadi muda kuti kupinda koorarambwe mumba, ndikati hapana problem, ngatipinde tongodarika tinoenda mumbozi, hapana zvekuita tingaendepi. Saka takapinda tikabva tatorara hedu mumba saizvozvo. Tanzwa kuti imi maigarisana navo, tinoona kuti dzimwe nguva vanhu vagarisana munokwanisa kunge muchimbotaura. Pane here pekuti munoti imimi murume uyu akambokurukurawo nemi, kana kuti pane zvamakamboona here kuti zvichida umwe wangu uyu ane zviri kumunetsa? Murume uyu taimbokurukura, murume wacho waiti taure, munhu wanga ari social, taita tichingotaura, especially akauya dzongwanandi ndairi mamba, akasvika panoda ndiye matomatoes angu apo anga aripo papo. Saka ndopai wanze kuya tichitaura nyaya, chitonitaura kuti hore zvinododai maideas ekuti kurima kwacho kufambire mberi. Then dzonguva aiti akabuda mumba aifarira maningi kugara apa, ndopainyanya kugara ipo papo. Kana kuti dzonguva anonga asipo, sekutaura kwetaimboita munhu uya wakasvika asi ichifamba ichiongorora kuti nzvimbo nharaunda yakamira sei, munhu aiti paspare time yake yobuda, because aitonitaura kuti ndakazosvika kuinterview kwakadai, so tichitaura dzimwe nzvimbo dzakawanda, zvokuti panguva doko wanga ane kaunderstanding kenzvimbo kakati kure sematauriro etaiita hedu. Matauriro amuri kuita zvikurodza zvenge akanga asiriwe munomu, achiuya mungazive here kuti akanga achibva kupi vakuya kuzogara muno marondera? Akwai kunokuwa hedhuti akanga aigara kuEastview, ndozvitakanga tichizwa izvozvo. Pamakasvika imimi maudzwa ndozvaitika pamba pamunogara, makasvika vashakabva vatakurwa here, vachiripo here kuti vakanga vatakurwa? Anga atakurwa, papasisina.
chiitiko chakusiyai sei? Tikutaura nyaya yemunhu panapa wamambotaura naye mozonzwa kuti munhu iyeye abata banga akatora upenyu hwemudzimai wake akatora neupenyu hwemwana. Chiitiko ichi hachigashiriki, ndo chekutangisisa chiripo chekuti hachitombotambiriki. Kunini ndakasvika ndichiwitnessa nyaya idzodzo, tirikutaura nyaya yekuti taitopinda tichibata madhozi zvese zvaenderwa neropa tichitojamba tichipinda mumba kuti tirare, uyezve tichida kuti tirambe tichirara mumba imomo tichigara ipapo, but reminder yairipo. Then ndotarisa futi kutoto kwendiri kwacho hazvina kumira zvakanaka. Zviri kutipa kuti anhu aya ndiri kuona sekuti toti anhu anga akagara tichitoti anhu anga asingatauri. Saka asi we are surprised kuti mukusataura imomo kuti hatinombozwa musi wakapopotedzana kana kuti musi waimboti, zviri kuti nyaya dzekutaura dzekutukana papa tinombodzizwa, dzekutaura dzacho dzekungotambidza kana kapu yemvura ndipo chakadai dzacho futi dzasipo. Saka zvinhu zvitingangoti futi zvitatingori waridhi nazvo zvaitotishupa futi mupfungwa kuti kosei anhu aya ichigara akadaro, tomboti hedu ndo zvaanga ari, but zvaizotinetsa kuti alright, asi magariro acho because hazvigashiriki. Then toti mumba futi makaitika zvinhu muma muine ana adiki anga ari imomo, mumwe wacho anga akatomuka ari grade 5. So ichizobuda imomo akatarisa akaona akawitnessa zvese, mukadzi wangu akawitnessa futi same event. Ndinoziva kuti they are traumatized nesituation iyoyo, zvoti inini even ndakada kuenda basa zuro masikati na2 ndaizopedza futi na10 saizvozvo, but on my way ndaingobva pamba ndichifamba nichienda, nyaya yairamba ichidzoka kwendiri zvokuti ndakatadza, ndaizwa musodzi yaakutouya. So zvakatotadza kuti ndakatotadza kutoshanda kwacho, ndakangobva ndatoona pfungwa iripo kuti because misodzi yaingokara yauya, so zvasiri possible ndikwanisa kana kushanda because zvaidzoka. Saka ndakaona kuchema in public kana kushowa my emotions in public hakuitiwezve. Ndaiziva kuti vanhu acho akawanda achada kuzwisa zvizhinji, uyezve nesituation yacho kuti kwendasiyazve ndina anhu endasiya aya ari munyaya dzakadai, zvaita sekuti handakatadza kushanda. Saka ndakakumbira ndikabva ndadzoka kunoko ndikati andoda zuva rimwe kuna furumani wangu. Furumani akati waida mazuva mangani? Ndikandoda ndaida kana 1. Zvikazi hazviiti, chiitiko chakatokura, ndakupa 3 wozodzoka kuFriday na6 shift ya6. Then tiri panyaya yaana toti both sides tiritarisa futi ana tikatotadza kuti amboraramba kuti rimwe muine maropa iroro, asi mukuru wacho futi ndiri kuona kuti trauma iyoyo even mudiki aya ari mukuona rapa zvichanetsa kutambira kuti pana bhozi anhu anonge achibvunza kuti zvakazodai ichizwa zvese zvakaitika. Ava vana venyu tutaura nezvavo, ndo ndikutaura nezvavo kuti zvese zvingaitika zvichidai, asi zvine sekutaura madhamu ana kurara musi wekutanga waitika event zvimwe zvakandifosa futi kuti ndisakwanisa kushanda, ndichiziva kuti kana ndikasawapo inini pambapa zvichanetsa kuti arare. So ndakatofanira kuti ndiuye tiwe tiri tese panguva iyoyo. Then also ana takamboaisa kunext door kuti ambogareko kusvika ropa iro rabviswa, uye zvimwe nyaya idzo zvambonga kugadzikana sekuti ndoziva kuti zvinogona kuzoramba zvine maeffects even performance yavo kuchikoro. Trauma ndofunga munoziva mhere dzaakazwa dzichiridzwa idzodzo, kuona munhu afa nekuona ropa racho nekungoona anhu echiungana nyaya dzakadaro dzichitaurwa, ndofunga kuti zvine permanent mark yezvinosiya kunoti kumwana, kune isusu, kune first of all kune mawitness anga akawitnessa event, especially kuna madhamu angu avo, sekuti sofa tiri kuti nhasi it will be the third day asati abatwa nemunhu upe. Bhozi arotsanangurayo kuti akazama kurara zviri kubva zvakadzoka ndo zvaanotanga kuzwa nezvazvo. Saka trauma iyoyo I think kuti it's long lasting and inogona kuzova difficult kuside reduwo kuti chinhu 1 chisara chiri mukati mekurarama kwedu. And also imwe nyaya futi yekuti so far tatiri paground tichigara nawo, zvinoreva kuti we are always going to be reminded of the situation of the scenario of the murder
simply by virtue yekuti isusu tinenge tiri paground uyezve kuti tiregere kutaurawo zvetakaona hazviiti sekuti anhu chokwadi ndo chaanofanira kuti anga ainacho pane kuti tiri kuona isusu mama vataura kuti mushure mekunge mudzimai abayiwa murume akabuda akaenda akazobatwa sei nekuti anzwa kuti maoko mumapurisa iko zvinezvi paakabuda akazobatwa sei iye sekutaura kwanoita akamwa mushonga wemapurisa wemapirizi wemakonzo haanga atenga then akadonhesa kapu yachapo pavharanda akutiza akuenda sekuti sakaroti wakatosiya mapusha ake pamablankets anga aine mwana semunhu wanga azwa kuti paakaridza mhere mukadzi madhamu angu akaresponda achidaira iye ubva atoziva kuti nyaya yangu yatodi zvadhakwa ndopakutobuda asina kana mabhutsu mumakumbo kochitiza kuti paruzi kwakaita iye ruti wakaenda nelefoni yake akadai so kusvika kuna botere kwakuzasi kucherutomboko ndokwari kuti ndakandouye akatora handina hangu uzozwa paanotsanangura kuti wakazochena sei kudzoka kuenda kudombotombo kumapurisa kopa ripoti yake yekuti ndo zvaaita akaenda kunozvisa moko emapurisa ndo zvaakaita mataura nyaya yemushonga wemakonzo zvichireva here kuti mushonga uyu hauna zvawakamuita iye mushonga uyu hauna zvawakamuita mushonga makawana here mukana wekuti pamwe kutaura naye kuti ataure kuti chii chakaitika chazosvika pakuti abate banga kutora upenyu hwemukadzi nemwana uye kuti akatanga abaya ani pavanhu vaakabaya akatanga because inini shungu yangu yanga iripo ngekuti sezvinhu zvaitika ndiri paground ndaida kuti ndimuone ndo chachiri chekutangisisa imwe futi second reason yakaita kuti ndikuye chikumbira basa ndandoda kuti ndione opportunity yekuti ndimuone tizwe kuti iye achitsanangura pachake kuti zvakanyatsofamba sei saka takawane opportunity yekuti petakapinda mumba wakataura zvese mafambiro akaita nekumba umo nezvese zvakaitika kubva panga akambotraya kumborara after ambongari out echiti ndaimbota marounds angu echizodzoka pamba uma4 echisvika mhuri isipo echimbogara pasofa raakagara for some time kusvika mukadzi wake akauya kubva kwangari akabika sadza iye akaramba kurya sadza racho riri mumba umo ritorimo muone macho sadza mukadzi wakatobika akazama kumupa chikafu iye kokuramba semunhu wanga hazi banga rangu ratogara riripo mushonga yake zvese zviri redi wangangomirira ake chiinguva yake mudzimai kokusvika kokuaindira mwana hembe dzekuchikoro nedzake dzekubasa uchikafu aramba mukadzimai kotomborarawo futi kotozobatwa nehope pasofa riri pasaidho nemwana kuzosvika abude obva aenda korara kubhedhu kotanga awaridzira mwana kodzoka kotora mwana kouti nawo korara uyu kokusara kokumikisa mishonga yake aida kuzomwa apedza kumikisa kubva atohazi ndiye ndakatomboisiya kumberi kukapu yacho kwemba kudining kwavo kune kitchen ndakatombosiya ipo papo asi ndakazoona kuti nowanhu anogona kuzoita noizi ndikatadzomwa saka akautora kokuenda nawo murumu maakazopinda kokusiya kokuisa light rake foni mudenga pawardrobe adaro asiya kudaro akunyatsokuona saka wakabvunzwa kuzi ko waizvitira kandi ndadi unyatse kuona chi anhu angu endiri kudini munhu wangu zvendiri kuita zvimwe hangu endiri kuuraya then adaro iye obva asvika kosiya zvemushonga wake pasi kuti tungori pasafe distance padistance yake yekuti akasike munhu asati abatsirika kumwa mushonga wake kuti anhu uroratidza kuti waitika kuti anhu anozouya asati amwa mushonga then adaro kochikwira pamubhedha sedemonstration yakaita akabva abaya mukadzi wake mapanga waiti ndakatanga kumubaya pamutsipa here nepapi apa here then mukadzi kokuchidaidzira kuti mayatsa ndiri kubayiwa nebanga uyu kotoziva kuti nyaya yangu yazvo zvatoshata kubva atiza kuchibuda mukadzi kochitotiza kubuda kuvhura chidho uyu komutera komubaya rimwe banga kumusana rechipfiri apedza kubaya mukadzi padho ipopapo kokudzokera kubaya mwana wanga akarara uya mapanga mairi rimwe rinorara kuti rakazoramba kubva iri papa then kochimwa mushonga wake sizvo anga atozwa noizi anga atoitika kokutotora foni yake iya hainokwanisa kuidzima ipapo nelight rayo asi ari kuti arubuda akaona madhamu angu ari kudongorera padhoo iri semunhu wanga adzokera awithdrawa kusafety yakewo then asi akati anokuona kuti madhamu afamba sei ndo paakabva aenda kuna nabotere kwakwe tiri kutaura nezvako
vakazotizawo zvosvika kumapurisa. Ane here paakataura chikonzero chekuti sei akabaya mudzimai? Tanzwa muchauri hanzvona akati akavamirira kusvika mudzimai adzoka. Dzaive kumanguvai? Waiti dzanziri mafuu zuva rakudoka, because munhu wanga asi panzvimbo, munhu waka ari kubasa. Saka wakatouya makuseni aya, musi weSunday wazoitika nyaya manheru. Auya makuseni ndakatonetawo ndabva manheru na10. Saka nekuti futi kubva saka ndakamboti regai mbotirarira kusvika ma7-8, then ndozodini hangu ndozomuka. Then adaro iye haana kugara pamba. Ndakazomuona, ndakasangana naye mucorridor ari kuratidza kuti wapedza kugeza here kana kuti chichi. Akaenda ngomhoresana naye, but still ndakangoti mudhu yemuchinda uyu nhasi inonga ine kamwe, wanga ine kamwe kamudhu kamwe kekuti kakangondisiya ndine tuma questions mbichana kuti munhu uyu unonga ane kamwe kakusa zvaari zvacho zvinomuzihari handiyo kamudhu kunga kakusununguka kaya kaanga ari musiwo. Ane here paakataura chikonzero chakaita kuti auraye mudzimai nemwana? Ane paakatsanangura ari because ndakazoenda padhuze nayo ndiri kuda kuzwisisa kuti zvakamira sei. Kati zvitoripo ndo zvakatoitika izvozvo. Nyaya iri kuitika ngekuti wakataura nyaya yekuti hazi yakambodozama kugadziriswa iri nyaya iyi before. Hazi papa ine marepresentatives ekumukadzi 4 nemarepresentatives ekumurume 3. Saka waitoti iwo mukadzi was over represented panyaya yekugadziriswa kwenyaya iyi. Asi akati aza nyaya iyi inopera zvakadini zvakanaka. Akataura here kuti inyaya yei? Nyaya chaiyo yanga isiri clear. So akangotori nyaya yanga isiri clear. Hazi pane mumwe wakataura mashoko ekuti izvo mai hazi wakataura kuti uri kutya kurambwa nemukadzi. Wakataura shoko rokudaro. Umwe hama yemukadzi yanga iri pakamubvunza akati ndiani? Akati handikwanisi kudoma nemazita, asi aripo pano hacho delegation rakauya rakarepresenta mukadzi. Saka zvimwe zvizhinji ndadai akazoti zvimwe zvinonetsa ngezvekuti zvimwe zvinozikanwa ngairi ndo vanonyatsoziyana. Ndo imwe statement rakataura. So futi kuti tizoeramba futi chimubvunzisa munhu anga ari kumapurisa, takaona futi kuti tine malimits edu emubvunzo. Mataura nyaya yeropa imimi. Ropa iri rakazobviswa nani? Uye mai nemwana vari kuchemerwa kupi? Ropa rakazobviswa pakauya hama dzavo dzakauya zuro dzikakilina mba imomo mese. Saka takangoramba tichiti tikaona mama stains toramba tichiti like nhasi patitoriwo mafew stains angosarira ekuti tatichitoonesana amwe mai acho anga ari pano. Tikati since muine dzimwe nyaya dzekuita amwe plus zvimwe ziso harigoni kuona sisi zvinhu zviro asi tichanga chingoti kana taona mozamo tochanga chikutaura kuti apa pakamira so like pamwe petatu identify. Asi hama dzacho ndo dzakamboita process yekucleana like kukwesa kuzvidhina zvipanext uku akatiza nakoko, akambozama kukona pakambozama kuchikwesha even mafloors madoors acho zvese akambozama. Ari kuchemerwa kupi? Inyaya isati yanyatsa kubudisa direction chaiyo because achitori kumaprocesses ekuti achaigwa ngenyaradzi here ndo zvazvo kutaurwa mandima yabva pano. Saka ndofunga madetails mazhinji anozotobuda after dzimwe nyaya dzambofambirwa uchizo. Chii chamungade kutaura imimi muri saimba? Chikuru chiripo ngechekuti izvo ma-problems agara ari muma-marriages, but how to solve them ndo panosiyana. So kusolva kunoitwa nyaya kazhinji kacho ndirikuona sekuti hakudi kusiya masides ari unsatisfied ese. Uyezve ndirikuona sekuti kana nyaya dzakanyanya kukurisa stereki, ndofunga kuti marriage imbomira kuri nani because ma-effects edeath are not reversible. Saka zviri nani kuti kana paine chiri kunetsa munhu hanya ari kuzwa kuti feeling yake kuti haachakwanisi kugara mumarriage system, munhu ngaabva atoita decision iyoyo yova permanent, because sometimes unogona kurera chirwere chokura then iwo paunongofunga kuti waurayirwa madzokerana kana kuti maamurudo
then uya unonga achingori nemaprevious uya zviri wese zvozotoitika situation iri tiri kuona. Saka ngangokurudzira unongoti although we might not run away from problems associated with marriage systems, but I think kuti organizations, I think it's everyone's role, everyone in society, kubva kuchikoro, kuchechi, kuma-organizations ese, even kuhurumende kwacho. I think kuti vanhu vanoramba achifanira kuconscientizwa nyaya idzodzo dzedomestic violence, kuti tisangozviona mapepa kana pamphlet zvisina kana ma-awareness campaigns amwe chaiwo ari serious, anonyatsoti kuti aenda papublic toadressa nyaya idzodzo, paita function yechechi ari responsible osvika ipopo otaura ma-issues nema-ways, especially hatingakwanisi kutaura kuti isusu let's avoid domestic violence kana let's prevent domestic violence tisina ma-alternative channels acho yekuti alright, kana tichikwanisa avoid, how do we best avoid the domestic violence? Because chinonetsa ngechekuti tine ma-organizations anomirira zvakadaro, but tiri kuti are they doing enough pakuconscientize vanhu? Because tingataura panapa kuti tiri kumbirisa kuti tisaita domestic violence, as long as pasina an effective means or effective measure yekuti tinozvisolva sei. Because tingati as counseling, ngatiti endai kucounseling. Who is the counselor? That's the first point. Second point, tikuti isusu, is it free counseling yacho, ende kupi, tinozviwana kupi? Because kuisa papepa kuti toll free number yakati is not enough, because some of us might not even read zvinhu izvozvo, hatina access kune information. Saka ndofunga maoffices anofanira kunge atoripo mudhuze naanhu, muri reachable, kana kuti pangava paclinic, pangava pahospital. Ndofunga kumapurisa ana public relations ainawo anofanira kunge achiita futi basa iroro before zvisati zvaitika. Saka tikawa proactive than reactive zvinonga zviri nani. And also to open the doors, madoors acho ngawe open. Kana kuine maoffice acho ari women affairs, it's better kuti awo aripo toziva kuti munhu akatadza, asi papaine option yekuenda kucounseling pakati, asi free futi counseling yacho. Baba vatataura navo vati ivo zvakakosha kuti vanotaura nezvemhirizhonga yemudzimba kusangova kutaura bedzi panguva dzimwe nekungonyora zvinhu, asi kuti basa riitwe zvakapetwa kumachechi, vanhu vadzidzisane nyaya yekugara zvakanaka mudzimba. Uye kana kuri kuti wanano yaramba, zviri nani kuti vanhu vasiyane vari vapenyu, pane kuti sezvaitika iko zvino kuti mai varasikirwa neupenyu, mwana arasikirwa neupenyu. Takanga tiri muno munyameni zvakare mwedzi dzapfuura, umwe mune umwe mudzimai akabayiwa nebanga akarasikirwa neupenyu. Mhirizhonga yemudzimba iri kuramba ichingowanda. Tinoramba tichiuya tichiti hachitongi matare chibhakera, asi kana taona kuti zvaramba, zvewanano zvaramba, zviri nani tisiyane. Kana tikakwanisa tiende kunotsvaga vanotibatsira pane kuti tiparadze upenyu. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Musakanganwe kuita subscribe.